Hallelujah, hama dzinodikana. It is a good thing to see you all. I want to appreciate and to honor my brother in Christ, Talent Chiwenga. Ndakanzwa chitaura kuti Nyamakanga handina time yekukutsanangurira kuti say we are not Christians but we are children of God. Zvazvinoita manje ndezvekuti unoona kudhara kana kuti izvezvi unotonzwa vanhu vachinzi ndipo Colgate ena unotenga Colgate but paanondotenga Colgate paya hauye neyakanzi Colgate pamwe antu ene yakatonzi Palmolive kana anoene yakanzi closed up zvisingareve kuti havasi kuziva zvinenge zvichitaurwa ipapo. That's the same thing I want to address here. Kuti audience yakatondinzwa ndichitaura kuti maKristu kati Christianity vakaitonzwa zvandiri kutaura, but kana taakuzogara pasi taakubvuraudza nekuzunza nekuita a deep study of the scriptures, we all understand kuti who is a Gentile, who is a heathen, who is a Jew, kwari kuzviti maKristu zvakabva kupi, zvakatangira papi, who is a child of God. We all know this. However, ndinoda kuti ndidzokere pamascriptures that you gave me. Amagati nyorai mascripture Nyamakanga 9. Nyaya yepolygamy ndinoda kuti ndingodzokera. I want you to listen to me very careful. Tikutaura pamusoro peurongwa hwaMwari in the Garden of Eden, not outside Eden. Saka pamuri kutaura nyaya Moses, Mwari vachitaura naMoses vachipa mutemo ine 10. Mwari vachitaura naMoses vachipa mirayiro yakasiyana siyana. That was outside Eden. And life outside Eden was not the initial plan or wasn't the initial order of God. Order ya Mwari, my brother, order ya Mwari, iri from Genesis 1. Panonzi, pakutanga Mwari vakaita denga nenyika. Yoperera pana Genesis 2. Verse yekupedzisira inoti kudi inobva yati, now the man and his wife were both naked, but they were not ashamed. So when we talk of marriage, tinodzokera pa Genesis chapter 2. Ngatipinde mupfungwa ya Mwari pamusoro pemarriage. Vasika Adam, there was no helper, not helpers for Adam. This is life in the Garden of Eden, not outside the Garden of Eden. Life outside the Garden of Eden yakauya kubudikidza munhu atadzira Mwari on Genesis chapter 3. Say after Genesis chapter 3. Vakuru vemagwaro. Ati ndimi vakuru vemagwaro. Chiregedza muchibatsirwa nesususu ma Sunday school. Makati machiko. Ma 12-year-old. Ngati chikubatsirai. Imimi zvigogodera. Life outside the Garden of Eden. Ma corrections. Yato ime I don't know how best I can explain that. But yato ime nzira iri kushandiswa na Mwari kuti munhu aedze kudzokera kuna Mwari in the Garden of Eden. But mukazvitarisa, you discover kuti maprofita nemurayiro zvese izvi zvakatadza kudzorera munhu ku Garden of Eden, to the life in the Garden of Eden.
which was the initial plan or the initial order yakagadzirwa munhu naMwari. Okay. Genesis 1 and 2. Listen now. Bible rinobva rati Mwari vasika Adam, there was no helper, not helpers. Vakaita yavakaita yamunoziva yakaitwa naMwari. Vaita panozobuda Eva. Eva achibuda Adam anoti bone of my bone, flesh of my flesh. Munopaziva. Bible rinobva rati and the two shall be joined together and become one. Kureva kuti ipapapa ndo pane nyaya yaMwari, ndo pane urongwa hwaMwari, ndo pane order yemarriage yaMwari. Kushanda kwatiri kuita izvezvi tichibuda ziya. It's life outside the Garden of Eden. But what was in the Garden of Eden before the fall of man on Genesis chapter 3? Dai pasina Genesis chapter 3. Vachiwenga, musiri kutaura ya Paulo, musiri kutaura ya vaGalatia, tisiri kutaura ya vaKorinde kana ya vaEfeso, tisiri kutaura nyaya yekutouya kwaKristu achifira vanhu zvivi zvavo. Zvese izvi zvakazoitwa after Genesis chapter 3. Inhau yakatambika pana Genesis chapter 3. Genesis chapter 3 ndiye akazokonzeresa life outside the Garden of Eden. The life outside the Garden of Eden yakauya because of the fall of man. But before the fall of man, which is the initial plan and order of God of creation, zizirimo. Munhane authority, munhane power, akapiwa dominion. Mwari vakasika mhuka, vapedza vadzisika, vakaenda nadzo kuna Adam to see what Adam would name them. But zvese izvi yakazopotsekera pana Genesis chapter 3. So polygamy, tikadzokera to the order of God, there is no polygamy. You and I, we can agree, because there is no polygamy in the order of God. There is no polygamy inside the Garden of Eden. Polygamy yakangozouya outside the Garden of Eden, which is outside the plan of God. And after all is done and said, my brother, remember, he is a gracious God. Saka hatisuda kuti tiite nyaya inotsviridza stereki. It's very simple. Pamwe pacho accepta bhuma kuti aiwa apanenge pataurwa wapa. Andiriona, because ukaramba uchingoti chataurwa nevamwe, iwewe haugone kungo appreciate kuti apaoka. Pamharidzo dzese dzamakandiwa haushayi yakataurwawo zvakanaka. Chimboidzura iyoyo wombouyawo nayo kuvanhu kuti aiwa kunyangwe ndichipesana naye apa, but apa akagona. Kunyangwe ndichipesana naAlista Chibanda pane zvimwezvi, but aiwa chakanaka varume, apa akagona. Izvozvo ndo zvinoratidza kuti you are human. You are human. Vanhu vanotikomberedza sevatungamiriri, tinoda kuvaratidza imwe picture yekufunga kuti vanofunga kuti isu hatitadzi, kana kuti ndikati kutadza ndatipotse, vanofunga kuti isu hatina weakness. Manyepo ndava chakatoita kuti Kristu auye inhau yeweakness iyoyo.
Christ came so that we can be perfected, not in ourselves, but we might be perfected in him, for he was perfect. So my brother, I appreciate. Respect iyo yamango itao, rukudzo irworgo, runo appreciatewa. Kuti aiwa, kutotuola Nyamakanga, aiwa, zvino appreciatewa. Kutotuo my brother, this is what you want. Ngazvirege kuitika kwandiri chete. I expect you to do the same. Even kuna lista chibanda. Tasiyana tatadza kuwirirana. But by end of the day, pane umwari wacho unototanga kuonekwa. Because umwari hautaurweka. Umwari hautaurwe. Umwari unoraramwa. Umwari unoratidzwa kuti umwari. Tinogona kutaura tiri vatsvene, but utsvene hautaurwe. Tinogona kuti takarurama, but kururama hakutaurwe. Kururama kunotoratidzwa nemabasa. So the same thing that you have done, I appreciate. As my brother in Christ, I expect you to do the same thing to our brothers in the body of Christ. Remember, we are serving the same God. Eitogona kuti aiwa mwari muri kunamata zvamaita aiwa mwari muri kunamata haziye wangu nekuti chiKristu. I think I explained that. Mwari wakuitire zvakanaka, and may God continue to bless you.